semu netsika dzedu dzechivanhu tichichingamidza changamiro nyamako pakusvika kwavaita. Saka chakumbira vana baba tiuchireka vedu mashure mangu tiuchirei. Alright. Kuna ina Sabhuku katani. Sabhuku ngama mafanya nani? Sababu tukafamba sisi. Ndio tulikuwa tukafamba sisi. Ndio tukiwa. Oh, Anyamba. Ndi Sabhuku bana. Isana ngureti. Panyaya Munda. Panyaya kagarira. Nanda nyaya Munda. Ndindaga Dimaga. Bisa kupindah. Ini kalau apa mau? Kisah nama mafuzo na tu. Mama, Sabhuku kan jika bawa na mafuzo. Chiva ika pa box ku Sabhuku ndia kwa. Wewe nyangwa. Zeti zweche. Kwadira ba kumafu. Ndokumukana kumafu. Totuma vanhu vanayokuzoona. Okay. Right. Vakomana vasimuka idzoka ikuno. Nyange makafuwa na Sabhuku, but pano kubata. Kunoenda Amsoko. Kuenda Pamira. Muenda mchitora ningiri. Muenda mchitora ningiri. Baboi. Manzo. Matu. But you mean with two. You will $10, $10. Misa fuel. Munwe. Gashi kwa pesa tena. Akakupa ndio. Imam na saka na kumona tunoti paka kupa ndizvo zve. Na pasiri poteta fiction order. Saka tsvaka ikurumbidza ikoza kuti toda data chinokurumbidza. Bosi ndakupa kutara vanhu vakuwepo. Kurumbidza mukati munozoona zvarongwa kwakoma. Kurumbidza kuruya vanhu 3 asi vari kuita payment ava vanowana vari kuya vanhu 3 asi vari kufamba $10, $20, $5 ndiyo nozopuwa ari kumiriko chete ndapedza chironga tete nyamba nevanhu vandataura nokuda kune mari matsvaka mari yacho. Next case.